Ini ndiri murume ane makore 32. Dzimwe nguva ndinoona kunge upenyu hwangu hauna meaning. Ndakadzingwa basa mushure mekunge ndapomerwa mhosva isiri yangu. Pakabiwa maGD6 engine matatu kukambani yandaishandira. Saka vakati ndini ndaba, basa ndobva rapera. They didn't sue me havo, maybe nenyaya yekuti ndaive ndane 6 years ndichivashandira pabasa ipapo. Now dambudziko riripo nderekuti ndine depression. Pese pandinoenda paFacebook o Instagram ndichiona mufananidzo yevandakadzidza navo, ndinonzwa kunge upenyu hwangu huri kusaririra. Vamwe ndo vakaenda kunze kwenyika vachiposta vachidya panzvimbo dzinodhura, vamwe vari muno, asi unoona lifestyle yacho kuti zvakasiyana kwazvo neyangu. Ndakabvisa Instagram neFacebook mufoni nekuti ndinonzwa kunge vamwe they are meant to succeed, ini ndichitambura. Ndakazozvidzorera mufoni ndichida kuona kuti vachiri kuitei muupenyu hwavo. Basa ndakawana rimwe, asi ndakariramba nekuti haribhadhari. Semunhu akadzidza ane degree handingaonekwi ndichikorobha kusuka ndiro mumarestaurant. Ndinobatikana kuti nezera rangu iri ndichiri kuchengetwa. Ndinogara naBamnini Vangu nemukadzi wavo, ndivo vanoita zvese from rent to food. Ndakudawo kubva pano pamba, ndanzwa nekudyiswa mufushwa, nyama havatotengi. Unotozozvishaya kuti nei vakaomera zvekudaro Bamnini Vangu. Mukadzi wavo ndinotomuona achipakura kuti anondiisira sadza shoma pane raBamnini. Dzimwe nguva vanoenda kunodya kuchicken slice vachindisiya, vodzoka vachindibikira muriwo ivo vodya nyama. Dzimwe nguva mainini havatobiki. Mbatya dzangu havawachi, asi dzaBamnini vanowacha. Ndinombonzwa mainini vachiudza Bamnini kuti madii mamutsvagira kumwe kwekugara nekuti haisi hama yepedyo. Mwoyo wangu wakarwadziwa nemashoko aya. Inini Bamnini ndovaona sehama yangu chaiyo. Ana sekuru vedu vaive macousins. Ndekupiwo kwandingawana basa rinobhadhara for someone akaita bachelors in commerce. Chishuviro changu changa chiri chekutengawo iPhone 13 Pro Max gore rino. Ndinokumbirawo musandituke please.